Muri yeZimbabwe aiwa murume uya anonzi Killer Zivu muzora nhasi azotaura mashoko anoshamisa, mashoko ashamisa kunyangwe nevanhu vachamisa kuti ko Killer Zivu ava kusiya here ZANU-PF nokuti mumazuva akapfuura bwedzi akapfuura takaona Killer Zivu achipunyuka paaccident yanga iri fatal zvoti vanhu vakashamisika kuti ko chii chakuitika kuti Killer Zivu aiva MP weZANU-PF. Muri yeZimbabwe samuzana nhasi anotaura mashoko anoshamisa achicongratulata vaNelson Chamisa. Muri yeZimbabwe ndokurudzirwa usati wasubscribe chibva wasubscribe wolike woturn on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZVAENDWA live. Notoona kuti vaKiller Zivu vanouya paX pavo X account paTwitter endo vachachiti before I go want to congratulate my brother Chamisa for making the right decision. They may try to use your face by force but they can never control your heart. If you are not wanted somewhere, it's best to pack up and leave. There will always be people who will celebrate you. Ndozvokuita kuona vaKiller Zivu vachiti aiwa inini ndinomira naChamisa move rakarwa remove ball remove ratori necessary because kana vasikakukoshesi kuti iwe ndiwe president weTCC which means hapazi pako peka zvako uri pasi. Samuri yeZimbabwe ndo mashoko aya akatagwa navaKiller Zivu zvazvabuda pachina kuti aiwa Killer Zivu zveZANU-PF vanhu vatoshamisa kuti ko zveZANU-PF akasiya here. Saka naona vanhu vakawanda vanouya vachifarira move rarwa naChamisa. Noona kuti vamwe vanotoprinda maT-shirt eblue nemakepu akanzi Chamisa my president. Muri yeZimbabwe tuzive mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu aiwa muchisubscribe kulike chanotina on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZVAENDWA live.